Pamseleshe. Uyu murume wangu andechena mapoto ze 8 years. Ichi chikomba changu ichi ndane gore ndinacho. Mubona kuti akapfeka iyi. Akaitenga 30 US mwana sina fees. Uyu murume ndiye akandipa mali kuti ndibhadhare mwana fees. Usiku wakakanga arimo. Murume wosikumoda here. Ini ndakutaisha kuzoti ndizoti ndakuta kuti ndakuda kuita zvechihure zvanayanda kuita chihure ndikati kuromo. Itori solution kuti uyu akandituma but nzira dzaindituma nadzo ndo dzanga singazoti ari kutuma mukadzi kuti ahure. Panya yabonde ndo yaanoda urare pa usiku hwese naye. Asi andichengete nzisheni yangu azvi. Kurechana. Nesimo zvanoda kubatsirwa panyaya iyi. Ndikutanga ndiri mukadzi ari kuti ane nhumbu. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Ndauya pano kuti ndikutaurire nenhau ya ZC Security wemachechi, wezvikoro, wemaindastri nepese zvapo panoda kuchengetedzwa. Tsvagai iwawa wedu isusu weZC Security. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Right, taura tizwe. Tuudze Peti. Pamseleshe. Uyu murume wangu andechena mapoto. Ichi chikomba changu. Zokerera? Pamseleshe. Uyu murume wangu andechena mapoto ze 8 years. Ichi chikomba changu ichi ndane gore ndinacho. Tatenda ichi. Alright, Peti. Bvunza vanhu vari kumashure kuti saka murume wangu ndokuchai vabvunze. Tendeuka. Titaure tidzwe munhu asimudza ruoko. Peti gara kupasi. Gara. Semaonero angu ndekuti baba ava vane vana amai avo ndobaba ndiye murume wavo pasina kutenderwa kumaisha mapoto pasina kuroora asi vakwa vachozikanwa kuti nevazokutana. Peti chiudza Chikomba kuti wanga uchida nomukadzi womuridzi. Anozviziva. Muudze iwewe. Peti. Wazvinzwa? Ndati wazvinzwawo here? Saka unochokutaura here? Ndikutaura iwe unochokutaura here tisati takuchaja? Moyo akasvika kukanyadzora. Apedza kukanyadzora angu chimwe chinhu chakasvika kubatwa mari mari 400. Unoumbo papa Umbondi ndanga ndiriwo. Murume yakasvika ndotsvaga foni yakasvika akawana ndeyangu kambudzi ndoka akatora. Paanovhura mudhorore kitchen unit ndopakona maka mune 100 angere ma 10 neimwe yacho yanga yakangopedzwa ka1 iri mudhorore kitchen unit. Panakada kuti dzotsera mari tora chimwe chinhu takakwanisa kuita ndechekuti akandora nebhodhoro nebhodhoro rekoti ranga akabata mumaoko nebanga rakandicheka apa neapa neapa. Ndochinja akakwanisa kuita achizofonerwa akapindura kuti ndo exhibit yangu yandaona iri mumba imomo uyo ndoda mari stereki. Saka paurugara kumazuva ano Peti? Ndinogara kumba. Murume wausi kumuda here? Hai
ndakutaisha kuzoti ndizoti ndakuta kuti ndakuda kuita zvechihure zvananga ndakuita chihure andikati kuroma itori solution kuti uyu akandituma but nzira dzaindituma nadzo ndo dzanga asingazoti ari kutuma mukadzi wekuti ahure ai kutuma sei peti murume uyu akatanga kurwara ane 2 years ndichimushandira. Murume wangu paairwara ndaishanda ndichisaso ndikushingira kuti murume wangu aite sei apore. Ndaishanda ndichidzoka kumba ndichishanda ndichidzoka kumba. But patime kuti murume wangu iko zvino zvaapora. Aiuya kubasa kwandaishanda. Panova ndipo paishanda hope ndichivabikira sadza pamai. Murume aiti akauya aitonzi nevamwe varume vataishanda ndiko amugone here kunge muchigadhiwo izvizvi. Ainditora hai ndiharisiro basa rangu. Murume wangu ndaitrai kana kumupa mari yekuti akwanise kuenda kubasa. Aidya paunoenda kumba pepa aikutaura kuti mari yendazoidya ndibatsirawo futi neimwe mari. Kusvikira pane vamwe vanhu vanoona nekuti azoti ko iwe uchiri kushingirepo pamurume uyu iwe uri kuzvishandira murume uyu futi akura. Ngati kukura kwake handina basa nako murume wangu ndinomuda. Asi murume wangu anga asingazvinzwisa airamba achiwedzera marwadzo munyama yangu inini. Decision yekuti nditi hangu izvozvo. Okay. Saka wanzwa here kuti wakada nomukadzi womunhu. $400 zvacho ukaenda here mabhurisa kuti yakatora mari yako nani pamambo oya machi akaona uchangamirika chii kana wapiwa mari mutemunzwa kutoenda kupolisi wapiwa mari shuwa $400 kuti unyana usabaya kwa mama chotanga chipiwa mari kuenda kwa mama alright ngachitaurei so takadai zvakatotadzika unobhadhara but akaana kakuita nongwa mukomano abvuma muzvairi zvakanaka unobhadhara mombe 3 $200 Reporter nezvimwe zvanoda kubatsirwawo panyaya iyi ndekutanga nditoti mukadzi uyu ari kuti ane nhumbi saka apa ndichaziva kuti nhumbi iyi ndeyani iye ari kuti ndeyako uye chechipiri tine musikana webasa ari kumwe takatomujamba 2 months 3 months ndozanzo 2 3 alright yentauro zanzoziva tine 2 months dzatisina kumupa mari yake maizompa yati wandei uye zvitaedza kuda kuiwandudzawo mutokuisa kumukando saka kamari kaye patakabatanidza tichiisa kumukando vaita madhiri yawo yese yachipota achiti pandendisipo anenge achienda kunawo kana ndiripo uye ndikauya ndisina kupromisa musikana uye ndiye aitoona kuti guruwawe zvinezvi kamari kaye ndokamwe katakabatanidza kumukando kuyo takatotenga firiji tichida kuti mukadzi tichitorongwa progress yepamba tone firiji nyowani isati yashanda ndokwakashanda mari yacho iyoyo saka zvinezvi tofanira here kubhadhara musikana kuti asare nevana pamba kuti amai vakwanise kuenda kunosheya mumwe murume vakungobatsirwawo wati chiipedzisira kutaura hatizvoni ndine kodzero here yokunge ndichinoshanda ndichibhadhara musikana webasa kuti amai musikana webasa anosara nevana pamba kuti amai vasununge kumboendawo kunodini zvamai manje zvavasisiri kugara mumuvha musoro friday pandakavabata vakauya 2 days vakauya amai vacho chimira tumbu mari mwezuro pandakavashinza murume uri kuda kupa murume ndandakatomutaura kuti haukwanisi kunge tichichengetana nekuti haakwanisi kusapoti iye kuti haukwanisi kutaura zvese pamusoro pemurume murume anokwanisa kutoona mumba mune huku aabvunze kuti yabva kuzvitendze mamama anodya imimi varambobvunza aiwa right zvakutaura ndio anonzi ari kutaura chokwadi unoti iwe ukasvika mumba mune nyama yehuku unosvika uchidya zvekuti mai yangu akasvika pakushama kuti murume uyu oshamira nyama yasina kutoziva kuti yabva kupi asina kutenga andishedza ndiyo ndizvo here musha here uyu mwanangu inini handiuye kumahumbe kweni kwamambo ikoko murume wako ane pfungwa dzehudiki anodya huku yatengwa nechikomba takatenga huku nekunzva tauya nehukupamba kuitika iundu avakadya havana kubvunza kuti yabva kune huku mbiri dzakabatwa pane huku mbiri dzakabatwa nechikomba ichichi iyeyu akauya kuti achidzidya kana tozoti dzabhadhirwa kupa hakuna saka isi ndibatsire kuti ndinosvika kupi ari right pobonde anoda bonde anoita sei panyaya yebonde ndiyo yaanoda urare pausiku hwese nayo asi kuti andichengete ndisheni yangu haazvikusi akabva kubasa kwandinokusvika yei kumashure
akabva kupasa ndikasvika kwamadondo omwa odhakwa odya sadza ikoko akasvika kumba makabikwa sadza nemumiza nokutoti muna sauti umokanda uko orara huya ukamunyima anobuda musakambondimhanyisa kubva kumutauni yemunhiri kunobata kunzi kukakeza kudhemu rekuwira vanhu usiku kuma 12 am uyu munhu takazvena unopotera kwemuzukuru wake makapfeka here ndakazopenda aiwa ndakazopfeka kozi painovhura dhoi ndaichikana kumasvika kwaurikupenda ndokwandikupenda anotakura mari yake yese toti ndine murume here apa neichi ndakaona murume wechikuru anogona kundichengeta murume ndomuchengeta futi ndini zvinoitawo here ishi zviite andibatsirepa Alright mwana. Taura. Mubona butsi akapfeka iyi. Akaitenga 30 US mwana asina fees. Uyu murume ndiye akandipa mari kuti ndibhadhare mwana fees. Usiku wakakanga arimo. Igwa ndakapira na mai vake. Kuti ichitewa muzuva chakatira shone yekuti asi sekuru pfungwa dzawo adzite vanotenga butsu ye 30 US mwana asina kubhadharwa fees. Mwana anga ari ECDB. Nanhasi ndine mwana ari ECDA. Avaze kumbhadhara fees nditori nechikwereti. Mukaona uchitaura chinatudza mukazvotange zviri right. Handifarire kusiya imba yangu indikana kuti kuita chikomba. Kana kusegera chikomba ndisiya imba yangu. Imba yangu chinhu chakandikosha kuti vana 2 kuratidza kuti imba yangu ndaita sei ndaida kumushandira mubvunze kuti kumushandira kuti ana ere musi wanomboona pendi rokukupa chi pendi handizivi pendi rake mapendi rotenga ndega ishoko pandakataenda kubasa ndo pandakazadza wardrobe yehembe izvo zvimubvunze dress rinoita mari harizi kuti inoita mari dress andakapfeka mubvunze kuti bhutsi anoiziva here bhutsi haizive asi chikomba ndikachibvunza chinogona kuziva atori izvo zvanongo vakagara mubvunze kuva musohwani wakatibata musohwani mei akamboere kana nesauti kana neshuga kuti ari kusvika achimodya chikafu chenge chabikwa mumba mumwe musi ndakatenga dova vachirodabva kuchikomba kwauri kuti andisora pachikomba but kuri jaa akaridya. Hello, yes, how are you? Me, I'm long time. Me, I'm fine. What about you? Yes. Let me check out now. 17 goats. Yes, okay. No? Yes. Okay. Is you still in China? Full. Yes. I don't know. Okay. Okay, have a good day. Thank you. Welcome. Wona nduita mukazi uyu state yaari imari yacho ndoita watazoira yachakuvazoni ndu yachiri kuda uyu amene matongo amuchaitawo kutonga ndatopedza kudaro hausati wazviona pano zvese zvanga ndichibvunza izvo kwangu uri kubvunza kuti ndatopedza wazvinzwa ndokuti uzviona kuti ndatopedza panga ndichibvunza ndichitisanangura yaida kuti atsaure zvipasi pasi pemunhu zvakakonzesa nozviri kuitika saka azvitaura zvaratidza kuti uko hakuna mutu upenyu ndosaka ndandichibvunza handitore nguva nonyaya yekutaura chii munhu wamwari sorry kuda chishungu tokuda kungotaura sezvo mwangu ambotaura nemumwe maafamba namo taura zvingati sekuti hongu zvaari kutaura zvimwe zvacho ndezvechokwadi zvimwewo hazvisi zvechokwadi pane tumaproblems tokutiwo mumba munonetsana twekumwa doro twekudini hakusi kutanga kuvabata vanhu ava ndakatombovabata mumashure teerera unzwa
hapasina chauchataura teerera munzvenda kugara ndakuudza chikonzero kana ukada kumufumura kana kuda kuchitaura makabereka vese vanongoramba vari amai vevana zvisinei kuti vanga vachitaura kuti bonde unorodasirika zvatodarika isava kutaura chiti hapana rudo wanzo iwe ndosaina but nemina judgment yacho chinja chikonzero zvandataurika nosechi anobhadhara mombe 4 saideni papa iwe nhumbu toda kumira kuti kana paitwa majeni test ndopatoona chokwadi kumira zvakaitanga yazvaro musikana webasa handida kuchengeta vana vako asisiri wako teerera umveka vana vanochengetwa nababa chengeta vana vako usada kutsvaka zvakawanda uchade chiiwe munda watokuramba kuti hanzi bonde unogona but panonyaya kuti pamwe pacho hauzogadzisa zvakanaka dismiss next case pamba zvakanaka peti